Apa kuleni apa timbokutaurini kamba kwemuno munourawo madzibaba vepasowere pano paGolden Arrows muCape Town vakavhurwa vari pagwanza ende hakuna usingazizivi. Mukadzi uyoyo akapfurwa aenda kukoti 2023 na April. Maskati rakacheka njiko re. Saka gamba kweti easy to die. Gamba kwanongofurwa zvikangopera. Kungopfeka mask, wapfeka mask, woya nemota yako. Saiba akanga anzi ndainda akatendeuka akaenda akatarira mberi kudai. Tevera utomfura nesure. Uchipedza utopinda mota uri wapasi. Zvinowanikwa zvese zviri kuitika izvi zvinowanika izvozvo. In every competition munhu anotongosenzesa tactic yaanoona kuti awine. Macompetitions akawanda asi kana zvazoonekwa kuti ndo zvawakaita is an automatic yekuti zvaunenge wakaita hazvisizvo. Ndikureva kuti tose tinenge tatongoone DNA muno muZimbabwe yokuita zvinhu zvisiri straight tese, nekuti constitution yatinayo yatakawirirana tose muno yatakashandisa pakubiswa kwakaitwa Mugabe takasenza constitution ipi kana isiri iyo yatinayo nhasi. Maonero angu ndekudai izvi. Ipo paya pakabiswa Mugabe paya pangadai pasina kuzomboitwa ma-elections futi azoitwa 2018 ne2023 pasina kugadziriswa pa2017 paya, because pa2017 paya takatokanganisa tese mufunge, takatokanganisa kuita izvozvo ende hazvichazopera manje munomu, zvinongoramba zvichinetsa. Muri kuzoona iye zvino izvi chero tikaisa mumwe leader wese still kana achitobva kuopposition, maonero angu andinoita haatombopagara apa, nokuti nyika ino yakarwirwa nevarwiri verusununguko. Achazenge achitungamira nyika iyoyo ndiani? Iye here kana kuti varwiri verusununguko? Handiri kuzoona manje. Saka taakutongogara tichingonetsana, zvinhu zvedu zvinoda kuti zvinoitwa zviri straight chat. Ndo maonero angu andinoita ini. Nokuti yekutanga 2018 iyoiye ini ndakanyora tsamba kuJudicial Service Commission ndichiti izvo, ndiri kuzvidzokora ndakambozvitaura pamashure apo, ndichiti izvo ma-elections adai amirwa nekuti hatisi kuda kuti vana veZimbabwe vagowitinisa ma-elections anozonzi tabirwa zvinova ndo zvichaitika. Hazvizvi zvakaitika here mutuna 2018? 2023 again tikati mirai ma-elections, ndikanyora tsamba kuparliamentini, mirai ma-elections timbogadziridzana wii, tichida kuti tidzokere pa2017 patigadzirise zvakatiitika izvo asi toda kugadziriswa. Vanhu mukakanganisa muklasi manyora zvisiri izvo, tichanukuisai correction inoda kuitwa pa2017 tokorekta ipapo chete, nokuti neconstitution inofanira kuti tese titeedzera mufunge, tirege kuzonetsana sezvatiri kuita izvo. By the moment yatotanga kuita breach zviri muconstitution tinotanga kuva nemaproblems tiri kusangana nawo nhasi apa. Muri kuzoona manje iye zvino izvi ma-V11 azobuda zvazopachena zvese. Saka izvo chiri kunetsa chii chiri kunetsa izvo ami zvaya nema-V11 acho ese ngaichitora iindise hatichaziva kuti ingaindise kupi, kana kuti kuAfrican Union here, kana kuti zvoindiswa kupi zvichindojustifyiwa ikoko, kana kukoti Supreme Court yemunomu kayonojustify kuti zvino zvataona ma-V11 akadai zvakamira mukudai tochiita sei, koti ndo decide. Ndo maonero andiri kuita ini. Ngatirege tinongonetsana nezvimwe zvinhu mufunge, ndezvepasi rino zvinongosara izvi zvinosara, hatifanira kumboonanga vachinetsana, asi kamunhu wese anenge achitodai ndapinda. Muzoona manje iyo muconstitution medu muyomo takadamburwa tichidamburwa vachitizo munhu wega wega ane kodzero yekuita bato rake. Munhu inenge democracy iyo, but kana democracy yakonzeresa violence hatifunga kuti democracy yakanaka. Kana tichiti munhu wega wega ane kodzero yekuita bato rake,
mumba ini naadzimai vangu nevana vangu handiri kuti tiri vangano mumba imomo, uyu rake bato, uyu rake bato, uyu rake bato. Tinogarisana semba imwe chete, isu tine mapato akasiyana, tichiziva kuti mapato haagarisani pasi. Tinogarisana sei under one roof. Vadzimai vangu vari kune rimwe saiti, ini ndiri kune rimwe saiti, vana vangu uyu ane rake, uyu ane rake. Zvinhu zvinoitwa nevanhu vari kuti toda kuti zvinhu zvitori nyararozvo. Hatikwanise kumbotaura pisi munomu kuti titi mapoliticians edu ese kuti vataura kuti tikuda pisi, nokuti tinowirirana zvinhu zvatinoziva zvinokonzeresa kuti musave nepisi munomu. Masiona manje. Saka kungotaurawo, kutaurawo, ngatiite zvinhu zvedu tichiita zvinhu nemazvo, tisiyire vana something behind mumashure uku. Inhaka yemusiyiranwa izve pasi rino hazvina anotakura izvi. Ngatisiriwo vana kumashure uku, varege kusara vachipondana pondana izvi zvatakanganisa kuno kumberi kunoko. Masiona manje. Ndopfungwa dzatinadzo, ngatingotaura tiite zvinhu zviri pachokwadi. Ami ndo yatone last say pazvinhu zvese izvozvi izvi. Ndo yatone last say, hapachisina munhu anofanira kumbotaura ipapapa. Ami ndo yakabisa vaMugabe, yakatungamidza vanhu pamberi, vaMugabe vakabva ikaisa vaMunangagwa. Nhasi iyo ami imwe chete iyo ngaibise futi vaMunangagwa wacho kana vachikwanisa kuvabisa, nokuti ndo vakaita izvozvo. Isusu vanhu veZimbabwe havana simba rekuti vati chachara kuti zvinonetsa, zvinoita kuti zvikonzerese kuti munomu tisaita kugarisana zvakanaka. ZANU-PF ine bitterness kuvana veZimbabwe zvamusingagoni kuziva, but isusu tinotozviziva. Ukangoona munhu akuuya kuti ZANU-PF tatomwana namukuno mukuru kudai kudai, gara wamuudza kuti baba, inini am an independence, I don't support anyone and I don't rely with anyone. One day you need to tangira ipapo, because vanotozviziva kuti munhu waramba zvinhu zvatinoda. Zvondo zvatoziva ZANU-PF tezivisa A to Z. Tina vakawanda vakakirina vakatorima pakakura vachirima chibage chakakura. But ZANU-PF inotadza kuti iise maproject nemapumps neizvo kuti inogona kuita agriculture inonzi farm yeagriculture yegovernment. Iri under government. Mafarms anotorimwa chikafu neagriculture development agriculture and rural development what zvinotongetwa negovernment, vachibhadharwa mari mugovernment, chibage ichocho chitengeswa mugovernment, chichikoresa vashandi vanoshanda keikoko nematrekta azvo. ZANU-PF yakakotadza. Department reagriculture riya haringomiriri chete zvokurima, zvokurapa zvirwere zvemombe dzavanhu mumamisha nokumafarms nomumatown nokubaya imbwa nenguruve zvavanhu. Manje ZANU-PF ikatopuwa mishonga wayo ndondobaya vanhu, iyo chavanotogona kutenga poison yokuuraya vanhu, yokuinjecta vanhu kuti marambire eZANU-PF. Havagoni kutenga poison yokubaya mhuka dzenyinini. Havazvigoni izvozvo.